as President Mnangagwa's supporters intensify their bid to push for him to extend his authoritarian rule beyond his 2028 second term and constitutional limit to 2030. It is now also becoming increasingly clear the president is the champion of his own cause behind the scenes. Sandapena mashoko ari kudanyurwa panapa kuti kunyange nemutungamiri wenyika akati akuda kuzorora, zvakuonekwa kunzi aiwa mutungamiri wenyika ndiye ari behind the scenes panhau yevakomana vari kufamba all over the country in 10 provinces vachipusha for his 2030 agenda. Sandapena mashoko amudanyurwa panapa kuti subscribe like kuti on the bell kuti pina panapa the news okusanyora chiti he is the principal and the driver of the campaign. Mnangagwa is seen here with his supporters at his brick farm in Sherwood, Kwekwe during the weekend, enjoying the narrative and slogans of the campaign. Anoposta video chiona mutungamiri wenyika aiwa anyatsokuratidza kusununguka nekufara kwazvo aiwa panotaurwa nhau dzekuextenda his term, nhau dzeinfluence kunyange muroma electoral polls achiratidza kuti aiwa ari kuenderana nazvo, ari kufara pamusoro pedhemandra zviri kuonekwa nevanhu kuti aiwa his excellency aiwa kunyange zvavo vaitira mashikuita vada kuzorora, asi panguva ino vanhu vakutoti something is going on apapa, he might remain clinged onto power. Tudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu mutudze mafunguro enyu, so subscribe, like, turn on the bell icon.